Manguma Express Drewmas media ipapo kuti ta Andrew Neshamba Tando and Opa Peter Msara Francis Amandishe Fletcher the Arrow Maker Drewmas media yakanyanya Drewmas media yakanyanya Bafea fea iwe Bafea fea iwe Drewmas media yakanyanya Drewmas media yakanyanya Bafea fea iwe Bafea fea iwe Kazoi muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi sekuvimbisa kwatakaita kuti tichange tiri munzvimbo yekwamutoko. Hongu tiri kwamutoko, rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Tiri kutendera nayo nzvimbo yemutoko. Tiri kumudzi pari zvino Kotwa. Tichibva kuno tichazopinda pamutoko center tichitendera zvakare kusvika kunana Nyadire mission mutitarisire tichange tichiuya ikoko. Panhau yatinoda kukupai zuva ranhasi. Baba namai vakanetsana pamba. Sekunetsana kunongoitika. Padzimba dzese vanhu vanoshupana, vanotadza kutaurirana, uyezve vanhu vachinzwisisana. Nyaya yakaitika apa ndeyekuti amai vatsamwa vakataura kuti iwe mwana wokutanga hasi wako, kana ukandidzinga panapa ndinoenda naye. Vazogadzirisana amai vakati aiwa mwana wako. Baba vakuti chirudzii, kana asiri mwana wangu ngaagare arova road, ngaagare aenda. Tongaitinzwe muri Zimbabwe. Kutaura kwakaita amai iko kwazokonzeresa matambudziko ekuti mukuwasha azosvikirawo kuroora mwanasikana uyu. Dangwe ainzi hasi mwana wako. Mukuwasha akuti handikuzive ndiwani. Ibva pano. Akurova mbanje, akurova vatezvara. Tongaitinzwe muri Zimbabwe. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Nhasi uno tiri pane rimwe level. Sekutaura kwataita muri Zimbabwe, nhasi uno tiri munzvimbo yemutoko. Ndoda kukuudzai kuti chirongwa chanhasi tachiunzirwa neve the Pumpkin Hotel mukati kanzvimbo yemudzi, tiri kumudzi kuKotwa, taunzirwa neve Pumpkin Hotel. Kune vese vanenge vachida kuzoshanyira nzvimbo ino yemutoko, ndinoda kuti munge muchitaura neve Pumpkin Hotel vanokuudzai zvavakakugadzirirai mu 2 seconds. Toda kuvapa mukana wokuti vangotitaura kuti ndezvipi zvamunotarisira kuwana kana muchinge masvika paPumpkin Hotel. My name is Sharon Makanda at Pumpkin Hotel in Mudzi under Kotwa. We welcome you here. We offer my products and services at affordable prices. We have accommodation. You can come and enjoy your stay. We also have swimming pool. It's now summertime. You can come and enjoy yourself. We have restaurant and bar. You can come and enjoy our food and beverages. Conference rooms are also available for those who want to do conferences. Ndakarora my 1984. 1984 ndichirora my vakanga vane dumbu iro rikaputika 1985. Anomwe ndivanti kutaura kuti ndisheli musikana firstborn. Ndarera mwana iye ndikaita preparation everything zvese zvikabuda kusvika parizvo ndikaendesa kuchikoro kusvikira sheri aroorwa nemurume wake. Handina chandakadya kumurume wake. Kana kuna mai hapana chavakadya, kungoba mbudzi 2 dzemasungiro. Inini kudai pacho zvangu ndakachaja inini kuda kuti ndikuda damage yangu ni $4,000. Haina kubuda. Mapana? Zvaisina kubuda ndikati panenya. Haana mukuwasha, haana mari. Ndikati ngomsiya akadaro. Tofamba mberi, mukuwasha ari kutobara vana vake, first born, second born, third born, fourth born. Tikamira mura inini na mai futi kutsvaga matest ekuti tione kuti chii chiri kunetsa. Pakaonekwa ma pregnant test. Akati ayo arasa mimba, ayo ane mimba. Mana ndini mari yangu.
Vana vandikutaura nezvandikutarisa nekuti ndine vasikana vaviri, ndine vakomana vaviri. Uyu mukomana ndewechipiri kuvakomana. Sheri wacho ndiye wekutanga kuvakomana. Mana? Zvadaro tanetsana namuchembere pano nenyaya dzekuda kuparika kwedu. Mana? Muchembere vakanditaurira kuti nini kana ndakubva pano ndikutakura mwana wangu. Ndikati mwana wenyu upi wamukutakura? Wabvatora Sheri. Ndati saka Sheri haasi wangu ka. Ndo pakatangira conflict. Ndo pakatangira nyaya papi. Sei musina kutakura wese mataura ushu first born. Kurakidza kuti haasi wangu. Tikatanga kunetsana but takagadzisana patagara. Tichimbonetsana futi wakati mwana wangu ndikutakura handisiye. Ndo pandakazosvika wenini for this year ndikati saka inene uyu mwana haasi wangu. Maisei vachingoti vanoda kutakura uyu pasingade kutakura vese. Ngavatakure vese. Saka zvakasvika munzeve dzemwana manje. Kuti iwe uri kunzi hausi wangu. Nani? Nababa. Sheri watikutaura nezvake akagara ndofunga almost 3-4 weeks to be a month. Akazouya panapa neshamwari yake akati baba ndauya neshamwari yangu kuti munyatso kundiudza nini kuti pamusha uno hausi wangu here kana kuti kwete. Ndikati Sheri anotakura dumbu pakati pababa namai ndiani? Zvikanzi ndi mama. Ndikati chibvunza mama. Mama wakashaya kokuenda. Sheri akazotaura kuti baba handina chitambudziko nemi asi ndichanamana namai kuti ndione kwangu ndekupi. Muzabane? You have to be very homework yokuvhunga kuti kana ndichitaura kuti ndikutakura mwana wangu iwe uri baba wacho iwe. Mana ndikutakura mwana wangu. Ko awa usikuda ndikutakura. What is it? What is it? Zvadaro ndo pakatangira conflict. Mai vakazosvika pakuti Sheri baba wako ndeawa. Mashoko anotaurika tagumburana baba namai anobuda akanyangara. Mambana? Asi baba wako ndewapi? Ndeawa. Haana kunzwisisa mwanasikana. Mambana? Kusvikana nhasi haasi kunzwisisa mwanasikana. Right. Tagara tikagara. Vana ivavo ngoronde itete. Vano vachitora vachibopa vachinoita zvavanoita. Mombe dzedzere pano, gejo ndere pano. Kati hakunopinda rain season. Vano vachitora izvozvo. Vana vangu wese 4 kuwakuwasha kuwaroora. Vano vachisenzesa zvinhu zvepano. Chikafu vanotora pano. Vanoona ndiri musenzike. Havana chavana. Kuvana vavo ndikutobatsiridza kuendesa kuchikoro. Muzamana? Ndozonzwa mashokota. Aish. Saka hapana chandiri kuita panyika. Well, anyway. Taziya. Tagara. Mwana wa Sheri. First born yacho edisisi. Akauya panapa. Ndikati uri kudei. Apa tisiri kutaudzana ka. Anzi ndoda kubopa ngoro nditakure mapango angu yaita breakdown. Ndikati saka uda kuona ani? Ndaona gogo. Pinda kuna gogo hana chavakataurira pinda mundani. Ndabva ndapinda mumba ine ndikati mama mamuona here murume wenyu kuti ari kudei? Zvikanzi hapana chaambonitaura. Ndati naiwe taura kamukadzi wako ndeuyu. Zvanzi gogo ndoda kunobopa. Ndikati ko wadii kundiudza panze kuti ndoda kubopa? Zvikanzi ndanga nchiti ndikataurira gogo ndozouya nekwamuri. Ndikati ndomaitira munoita ko inini wandityei. Saka ndichiona inini kuti alright kana ndisipo pano ndiri uko vanouya vachiita zvavanoita. Chikafu vachitora vachienda indisingazivi. Vachiuya vachibopa zvinhu zvangu ndisingazivi. Watadza nei kundiudza? Anzi ndanga ndichauya ndichikuudzai. Handina kuita godo namai. Ndakazviya zvakadaro. Right, zvadaro. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Ndichibva kuKotwa nemusi wa4 September. Mana ndava ndasvika apa ndadzikiswa neshamwari dzangu apa ngota. Tadzikiswa apa. Ndakuchuwe apa. Ndakaona mota akapaka apa. Vari kugija mvura. Aigija mvura mukuwasha wangu ini. It's like a brother-in-law. Mana? Kana step son-in-law. Mana?
gija mvura. Good. Vari kugija apa ndabva ndauya apa ndikati vanhu vekuKotwa makuuya here muda kutiurayira migodhi nokuti migodhi ini ndofunga ndinocontributa inini 1 2 3 migodhi ndichibhadhara mari yangu yokugadzirisa migodhi. Makuda kutiurayira migodhi futi here? Mukuwasha akataura achigija ndiye akataura imi endai kwamuri kuenda imi mamutibvunze izvo kuti hanzi tikukuurayirai migodhi. Iwe uya kuna iwe manda haana kuuya. Ndikati uya kuno undiudze kuti iwe mashoko yauri kutaura semukuwasha uri kuyataura kupi. Abva akuuya vanhu vaivacha pamugodhi kubva uya bva warandutsira aiwa musadaro ndandine kachingwa kangu nebhodhoro rangu rekoti bva ndauya kuno ndakauya namaibheta amuwazive maibheta anonzi airini sombe bva uya wakandisvitsa kuno muchemberi ndo zviripo soso wanga urwisana namukuwasha. Ini handina kuziva kuti mota haisi yekuKotwa, mota ndeye muno muvhirejini manda. Ndabva ndasvika uno ndikati muchemberi ini zvandaitwa nemukuwasha apa ini zvandirwadza sei. Inini haana chaanobvisa ndindi kugadzirisa migodhi but mashoko yandipindura kuti imendai kwamukuenda manza kuti tiri kuKotwa here ini manda zvandirwadza. Ndabva ndabvisa jaketi ndichitotandara namai ipapa. Mai havana kuziva kuti ndatobuda bva ndatoenda ndikati handina kunyatsa kunzwisisa. Ndichisvika pamugodhi papa ndikati iwe uya kuno kakabva kabuda mumugodhi muyepo kakaigija kabva katouya vana mai varipo vari kugija mvura vachiwacha vanomaza. Pandakasvika kuda kuti ndomubata kudai so abva tanga ndwacha fight vana mai vabva vatobata ina handa kumudzorera maza wabva vatobata uya ari kundirovera kuti nokuti handisite zvara wake here ne bva wandidhedheresa wabva wandiunza kunokumba. Ndauya kunokumba ndikati alright good. Ndikabvunza mai ndichibvunza mukomana kuti angari kuseri kwangu. Vakomana vari kupi? Mukoma wake ari kuHarare asi pane vaanotamba naye. Asikanzi vari kuzasuko. Pandateera kuzasuko. Ndikanosvika ndikati ndazorohwa pamugodhi nchingodzika kachingwa kangu kauya nevazukuru kumwana wake. Ndazorohwa nemukuwasha. Vakomana vakataura kuti takutomeendera kupi? Ikoko nemubi yake. Ndibva ndasara inini ndibva ndati vakomana vaye handichawaone pano pandari pano. Waendepi? Asi chiripo ndechekuti vachazonokanganisa manje wese kudarika zvandaita. Regai ndivatevere. Ndichinosvika kumba kwemukuwasha manza akasvika matonditevera ndikati vanhu ndina kukutevera ndikutsvaga wana vangu vati wauya kuno hanzi ndiwa mamatumatu varove inini mukuwasha. Ndikati aiwa ndina kuvatuma asi ndatevera wana vangu kupi saka iwe hauchandibvumire kundisvike ndione mwana wangu here pano. Zvikanzi right mira ndikugadzira ndikuudze kuti manje hauna kungwara ndiri mambukeni mana. Apa ndandagara pazvigubhu ndikada kuratidza zvigubhu zvacho zviripo type yacho mana. Ndabva ndagara pachigubhu abva atanga umuona mbanje dzake ubva akutanga uputa kwe zvikanzi right bva atora chidhina chake ubva chiri nepakati bva abata uku chimwe ukangosimuka ipapa ndikutokudhabula ini aish kumhosva yangu ini yandapara ndeipi. Sheri wona murume wako Sheri ubva atanga kuchema yuwi Sheri nyarara kabva kauya kamukomana kake kanoteedzera manje first born yake anonzi Priska kamukomana kake kanonzi Pride. Zvikanzi imi makatirambidza kubopa ngoro futi ngoro yani ye baba wako here kanoti yangu good. Paputika chinhu kapo ndakaramba ndakagara pamusha wamukuwasha achiputa mbanje dzake ndichiti ndisimuke ndikusimuka ndokutokurova nechidhina mana. Kubva kwauya ukama wake vaviri anonzi Godhi Kativu kubva kwazouya Dokomendo Kativu vakanzi kuuri kuita sei ichi zvikanzi imi siyana ine musha wangu uya asimuke apa kusvikira mukadzi wake auya kutaura uyai mupedze nyaya dzenyu. Inini handisida kungunyeperai mai mana dai ndakasimuka kudai akandipwanya nechidhina nembanje dzake dzedze ndakandoona panapa ndikasuma sho anondiputitsa mba ndaramba ndakagara zvangu akandidhitena kundidhitena kundoita overnapping mana kidnapping mana. Kubva kwazouya sabhuku kanzi hausanditonga ndinoda kutongwa ba ava ngavapedze nyaya dzavo ava. Abva afonera muchemberi amai uya mupedze nyaya dzenyu murume wenyu ndamubata ari kuno. Ava kubva wazouya nasadombo murume kochi
zvikanzi pedzai nyaya dzenyu pedzai. Ava vakati Sheri ava ndo baba wako. Zvikanzi aiwa havasi baba wangu awa. Zvikanzi alright murume akacha mwanasikana. Zvikanzi alright kana wati havasi baba wako ka uyu murume wako ndiye achaziva kune chikomba changu chakabara iwewe. Inini pangu ndapedza. Asi ava ndochi baba wako. Mana mwanasikana akaramba wandakarera kubva mudumbu kusvika pari zvino. Mana zvimwe zvacho right. Anyway ndichida kuburiswa neava achimzvengerera nekukune zvidhina zvachichi achivharirwa neukama kuda kundipwanya. Vakanzi aiva budai nekukuna mai nababa. Tobva tazoswera kubva tabuda. Tauya tasvika kuno kubva tagara. Mai ona nyaya iri kuitika chii chiri kumboitika. Mavana muchemberi vakati inini I know nothing hapana chandikuziva bai kuti zvii zviri kumboitika. Asi uye mukuwasha akandibata nechikombera achitaura kuti mukadzi wake baba wake anovaziva. Ndiwo wandoda kuti inini avazive amuratidze. Ndikati right amuchembere nyaya iripo ndeyekuti iyi nyaya inokuremerai. Murume wenyu ndini. Mwana uyu ndini ndakabara nokurera kusvika asvika zera rake ane 37 years. Nhasi unoonditi anzi Sheri anzi hamusi baba wangu. Mana asi nyaya iripo ndeyekuti iye mukuwasha anotemba nemi. Mushure mekunge tarisai kumasure kuti akarwara mwana uyu ndofunga vakatya kutaurira inini vakataurira mai. Mai vakazoti ndikwanise kutaurira baba nokuti mwana ari kuti havasi baba wake. Uyu mukomana akazotaura ndipei foni nditaure nababa. Baba mwana adhimitwa kuchipatara. Ndikati handiki kusangana kuchipatara. Ndikatenga zvinodiwa kuchipatara zvacho. Mana ndazobva ipapo ndakazoita accident inetuma go fast. Ava vakafona Sheri baba waita accident uyaone wakunokumba. Akaana kuuya kunokumba Sheri. Alright well it's not a problem. Zvadaro tabva tagara yanga iri Saturday. Sunday ndakatonga matare neziso rakazvimba pana tonga matare. Vanhu vachingoitaura nekuti vanga vaiona vakaiona vakainzwa. Mana ndikatonga matare ziso rakazvimba ndakapfeka chiketi changu chete. Handa kutaura kuti chii vanhu havana kundibvunza kuti zvipi asi vazhinji vanoiziva kuti akarohwa nemukuwasha. Well Monday inini namai nemukomana uyu. Mukomana uyu ndiye anodhiraivha kamota kangu. Taida kutsvaga maspares ekamota kangu. Tabva tabuda bva tati muKotwa. Tasvika muKotwa vatenga tenderera namai vakatenga petrol. Nanhasi irimo 5 liters yepetrol kuti timutsise mota. Mabhaudhi acho arimo nanhasi mumba. Mukomana uyu mukuwasha akanguuya uko. Asati auya ndakatanga kuonana na clerk of court. Vachisvika vakati soko ndaonana nemukuwasha wenyu. Auya kutora protection order wanzi muri kumushungurudza imimi namai kumba kwake. Ndikushikira property dzangu. Ndikati property dzipi mu1 room. Nokuti kabati ririmo racho ri 3 doors nderangu. Speaker irimo imomo ndeyangu. Chair irimo imomo double chair ndeyangu seine. Mana ndeyangu. Saka property dzake ndedzipi dziri mu1 room. Zakuti nditorera protection order. Well, it's okay, no problem. Zvikanzi tamupa kuti aende kupolice kuno signature. Manda? Ndikati aisinya. Nguva diki mukuwasha uya akasvika. Kungosvika ngwe pakona. Avatoona tiri panapa. Driver pinda mushopu imwe. Vabuda vapinda mushopu imwe. Vakomana masoja ndatotaura nawo kana ndikati uyu. Vakuchimutsvaga kuda kuita basa rawo. Kubva atanga kumutevera kudai kutenderera kotwa wangamoni abhura nekusaraita sei. Aenda. Zvikanzi atamushaya mama ndikati anyway I have to stand up on that. Manda? Ndichapamira ipapo vakomana vaya vakamugadzira. Ende nezuro futi ndakauza ndikati mira ndinomira ipapo kana pakanzi 1000 US I have to stand up. Zvaakandiita to detain me pamusoro pemwana wangu akabara vana vake 4. Pamwana wangu hapana chaakandipa. Wondirova. It's not a problem. Munamane zvadaro aenda ndio vazanzi avaisa kwebhozhongora. Ndakaita zvakati kumudzi kuno manda haina kuzonzi mambo muKotwa. Okay aendesa nyaya ikatekeshera kwese kuno. Kuwedzera kutadza yanga iri mandike. Chipiri
ndizonzwa inini chief inspector wakati mambo mukuwasha wenyu ari kuno kukamba ari kutaura kuti anzi muimi muri kumukuwadza kumba kwake muri kumushungurudza imimi namai saka ari kuno mapepa ada kusainwa nemimi protection order ndikati atori ikoko zvikanzi ndikati mupari wemhosva ndiye akuda kusungisa inini ataura here kuti akasiya ndirova anzi haana kutaura ndikati right ndikuda kusangana naye machitatu mangwana indikuya ikoko muchembera wakati handisari kana achitemba inini ndabuda mazviri ndichaona kuti mwana uyu achamusuma kupi mabana tabva taenda namai tabva tavhurirwa protection order tabva taverenga ndikataura ndikati apa inini handisi kusaina protection order ndiri mambo apa handisi kuenda kudare ndiri mambo ava muchembero wakati handisi kusaina protection order handisi kuenda kudare ngaende nemaprotection ndikati alright inini ndakuda kuchimvurirawo doketi manje rokuti akandirova ziso rangu taisai kutsvuka ndiye asi akataura here paakavhurisa protection order kuti ndasiya ndavarova ana mabana well from there patazvisiya zvakadaro sikanzi alright anyway chichichichi ngati good ndauya kuno kumba ini chitatu ziso riri kundirwadza handisi kurara kungotarisa zuva ndichipiswa ndichitarisa zuva ndisipiswa ndikati muchembere nini kunyange mukandikumbira kuti ndisavhurise protection order but ndikurwadziwa ndinoyera kana ndamuka ndakafa nokuti ndakaita internal injury mabana but ini ndikuti ini mwana uyu akasungwa kauyu mhuri yake ichasara ichitumbura ichashupika iachiti ndikasungwa usara uchinyenga ndinyenga mwana wangu inini nasi anyway ndabva ndashingirira chitatu china ndashingirira makuseni chifriday ndikati muchembere inini ndikurwadziwa mana sisori kuchururuka misodzi ndisingakwanise kutarisa kana chiedza muchembere ndanga ndichikumbirawo mimi kana pantauro yamakaita kuti musamusungisa but ini ndikurwadziwa ndichaerekana ndamuka ndakafa muchembere vakati kana zvamangofungawo itai asi ini ndanga ndakumbirawo kuna chief inspector kuti aiwa tamuregerera neurongwa hwake ari kutarisira protection yake ega musi wa18 asi inini ndikuufa mai mana ndofira mwana wangu here ndisina chandakadyawo ndipo ndakazosimuka panapa ndikati kuKotwa ndakasvika kunyamiyaruga ndaenda kumba mainini ini ndikurwadziweni tarisai ziso rangu riri kuchururuka misodzi ndakarohwa nemukuwasha zvamunoziva ava vakati manje ini ndikakuperekedzai maiguru vachandimaka kuti ndaenda kosungisa mukuwasha endai kwamunoda mega ndikati aisinya ndasimuka ndaenda kupolisi Friday ndasvika kupolisi ndikati inini ndabva ndarekodhawo ndakuchimusungisa nokuti ndikurwara ndinoyerekana ndamuka ndakafa nokuti I have internal injury kuziso chese chiguma chairwa nokuti akarwa double fight ipapa maximum man tadaro mva ndanyorerwa tsamba zvikanzi munorapwa ndabva ndaenda kuchipatara sure ndakaita very lucky mva ndaonana na doctor ndakamuona manje kuma4 senguva dzinedzi if I'm not wrong kuma4 senguva dzinedzi mana yeah 4 doctor akati sorry madhindirwa kadi apa maifanirwa kuuya muine medical report medical affidavits yokuti pandinonyora ipapo kuti zviende zvakabatana kunyange ndisina kunyora affidavits nengerikini medical asi haisinya uyu anongosungwa asi chiendai mukanotsvaga uko mukaona chindifonerai kuti ndichiri muwadi here kana kuti kwete nokuti mangwana Saturday atishanda ndabva ndasvika kuyobva ndaona kuma affidavits kwavharwa unomana dokota ndomufonera dokota foni yake haichaita ndikati zvatovhara mande nezuro ndabva ndaenda ndasvika kuye kuKotwa ndikati ndichanorivorisa dokuti ndakutonzwawo zviri nani rega ndingozvisiya asi ochoro ripoti ndakapereka unobana saka nyaya iyoyo mai ndo pandikutaura kuti inini have been threatened and detainees by son-in-law ndiri mambo keni mambo kurova mambo chete unongoerekana wangopfakwa mupostokisi kungorova mambo ndisite zvaro we are not talking about father-in-law
We're talking about I'm the chief. Saka nyaya iyi I'm very consciously tete. Ndikunzwa kurwadziwa. But iyi nyaya isati yapera. Well, you welcome. Thank you very much. Mauya muno mudunu. Muchitanga kuti mukota region. Muchitanga uvunza kuti mambo zviri kunetsa. Ndototangira pandiri zvinetswa zviri pandiri. Kuti nini ndine zvinetswa. Musati maenda mumhuri. Mabana? Ndine zvinetswa. Nokuti ndindi kutorohwa. Anyway, can you ask me a question? Or maybe you can want to ask sentence forward. Asindataura. Ipapo tapanzwa. Maybe tingamboda kunzwa kuna mama. Kuti vanoti kudine nawo ishi. Pane zvamuchaitira kumukuwasha kana kuti muchatongosiya akadaro achiita zvaari kuita izvozvo. Ndingakwanise kuita kumukuwasha kana kuti ndinomurova kana kuti ndoita zvipi handichakwanisi. Ini ndakungomira nepepa raakanyora kuti handisi amai vake. Nemukadzi wake ungogarawo vari kumba kwavo. Indogarawo kumba kwangu. Pavachazoziva kuti kuna baba naamai ndovachaziva. Ina hapana chandichakwanisa kuti ndichati. Nekuti kumba kwake kuti nditsika handikwanisa kutsika kuti akangosainirana nemapurisa kuti ini handichakwanisa kutsika kumba kwake semunhu akatitorera pisoti ndoenda kunotsvake pana chandichatsvaka kusvikira iye aziva kuti kuna amai kana anoperekana kwavari kuenda ngavanoperekana kana achaziva kuti kuno kuna amai achazouya ega kuti baba naamai vari pano pana chizhinji chandotaura mukwasha ko tozoti izvoni Mwari abva atonga nepamwe mwana ofa. Mukuwasha ndiye anoziva kwaari kuenda kunomupereka kuti ari kunomupereka asi ndiye ari kuziva kuna baba wake. Ina hapana kwandiri kuziva kuna baba wake. Baba wake ndiwo vari pano. Iye kana aona mukuwasha ndiye akataura kuti ari kuziva kuna baba wake. Iye mwana wacho ari kuti ari kuziva kwaakaudzwa nevanhu vakamuudza kuti baba wako havasava. Ina handisi ndakamuudza kai. Hapana chandiri kutombozivawo kuti nditaure kuti ndiri kutakura mwana uyu. Nekuti panapa vana vari panapa vasikana nevakomana vanondituka sekuru. Kundituka kwavainoita manje. Uyu musikana uyu anga asingandituke pesa apa ndingataure chokwadi. Ndopandaitaura kuti inini kana ndakuenda kuvabereki vangu nekuti pano ndaneta. Nekutukwa nevana. Nana baba vanondituka. Beta nditakure uyu musikana asingandituke. Ndopakabvunza baba kuti unotakura uyu wega senda ati handituke. Saka ndiye wandinotakura. Hana kuti ndikumutakura kuti ndikunopa vamwe baba. Ndingamutakure nhasi raachembere kudai kuti ndikunopa umwe baba. Zvingaite here? Handina kudaro. Kutaura kwandakaita muromo iwo ndofunga ndiwo vaifunga muromo iwo asi ndaifunga kuti handituke. Ndofunga kana iwo mainini ava ndogara ndichaudza kuti vana vangu vanondishungurudza kundituka. Uyu musikana uyu kusinza abereko. Kana iwo baba vanotenda kuti musikana uyu haasati atituka pano kana iwo baba vanotaura kuti haasati atituka. Handimirai. Kana iwo baba chaiwo haasati vanototenda kuti amai vemusikana uyu haasati vatituka. Ndichitwa ndo muromo wandakazota kuti ini naiyo ndinotakura musikana uyu nekuti haasati andituka. Ndo muromo wandakataurira handina kutaurira kuti ndikunomupereka kupi. Chete ndo zvandinokwanisa kuita ndo pandakamirira hapana pamwe pandakamirira. Chirongwa chanhasi chirongwa machinzwa chirongwa chamaunzirwa nevePumpkin Hotel tiri munzvimbo yekumudzi. Ini ndongogara ndichiti mutoko ndichinyatsonzwisa kuti muganhu wacho wakamira sei muKotwa hisi mamutoko here ndofunga machinzwa chirongwa chatakupai zuva ranhasi. Nguva dzese don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Musakanganwe kuti tichiri munzvimbo ino ticharamba tichitenderera tichikupai nyaya dziri kupisa, nyaya dziri kunakidza. Mati mambovaona here vachitamba traditional dance? Don't worry, mangwana munenge muchivaona. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu.
iwe maki iwe mkaranga. Iwe maki iwe mkaranga. Iwe maki iwe mkaranga.